Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kako kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingo wagara subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe ndakugira nyaya yakaitika pa Norton. Nyaya prophet omuri kuona ari pa picture yo prophet weku Norton muri Zimbabwe. Prophet ari kunzi akarohwa mushure mekunge amisa vanhu 2 hours achinamatira chitunha kuti chimuke chikaramba kumuka. Ndo pari kunzi akarohwa nehama dzemufi muri Zimbabwe. Kutaura kwatiri kuita akatiza ku Norton akarelocate achienda kuMburwi muri Zimbabwe. Saka zviri kunzi murume uyu ainge anamatira mufi uyu 30 minutes before afa achimunamatira kuti apore. Saka pari kunzi after 30 minutes mufi akasara achishaika. Ndo pakabatwa muprofita uyu uchinzi mufi ashaika. Muprofita akati no, hakuzi kufa, mufi ainge akarara. Ndo paakakumbira manesi kuti apinde anamatire munhu uyu, ende ari kunzi akatoudza hama dzemufi kuti musasaine mapapers ekuti munhu aende kumochari. Ndo paari kunzi akaita 2 hours achizama kumunamatira zikaramba, akarohwa nehama dzemufi muri Zimbabwe. Inyaya inoshamisa kuti zvichiri kuitika here muno muZimbabwe zvinhu zvakadai muri Zimbabwe. Saka mwana wemufi anonzi Fungai akataura achiti zvonizvo ainge asina kuzvigamuchirawo kuti baba vake vange vafa. Ndo zvakaita kuti afonere muprofita achikumbira rubatsiro. Muprofita akataura achiti kana Jesu akamutsa Lazarus hapana chinotadzisa kuti baba vaFungai vamutswe. Inyaya iri kushamisa, nyaya yakaitika pa Norton apa muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatata kuvigirai muzuva ranhasi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section.